Revolution yedu iyi, iyo revolution iyi yavaGeza iyi, inofanirwa kuzivikanwa kunzi chinonzi revolution, varume, hakuzi kutamba. Revolution inokonzera uprising. Uprising, vanhu vanga vachiona zviri kuitwa musystem, vanhu vari kuchema zviri kuitwa musystem, vanhu vari kuedza kuongorora zviri kuitwa musystem, vachiona kuti zvese zvakadhakwa, ndiyo uprising. Iyo revolution pachayo kuda kuchinja zvinhu zvinenge zvichikanywa nevamamuinavo muchifunga kuti vanogona, uye kuda kugadzirisa zvinhu zvinenge zvichiitwa zvaakurerekera divi rimwe chete, uye kuda kuona kuti hakuna munhu anoti ndiri ndega, achiita chake oga asingaudzi vamwe. Ndo zvinokonzera revolution izvozvo. Saka revolution ka chinhu chinotogadzirwa nevanhu vaona kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka, vari vanhu vamwe chete, munzvimbo imwe chete, mudunhu rimwe chete, munyika imwe chete, vachiedza kuda kugadzirisa, kwete kuti pane paine ruvengo ruripo, asi kuda kugadzirisa masystems anenge akuenda divi risiri iro. Saka kana tichitaura nyaya dzerevolution, varume, tiri kutaura nyaya dzekuda kugadzirisa zvinhu zviri kuitwa zvisiri izvo, kwete kuti kune kuchivengwa vanhu. Haiwa, hakuna munhu ari kuvengwa, asi chine chichivengwa ipapo esystem. Kana tiri mubhora, ukaita basa rekutsika vamwe, hairegi kurira, pito inorira, ndiyo revolution iyoyo. Kana pachipuwa yellow card, inopuwa yellow card, irevolution iyoyo. Kana pachipuwa red card, irevolution iyoyo. Red card inoti imbosuduruka, tichigadzirisa zvinhu, timboisa umwe, iwe uchimbozorora, uchionawo zvinoita vamwe. Ndiyo red card iyoyo. Saka vazhinji havadi kuwanzopuwa red card because vanofunga kuti ndatobudiswa mugiya. Aiwa, kana ukaririrwa, nyangwemo mumacheche mamune muri umu, ukaona mweya wati kiriya kiriya kiriya, aiwa, pane zvaunenge uchitaura mweya wekuti gara pasi. Iwewe ukasagara, uri kuita nharo nemweya mutsvene. Kana waririrwa, gara pasi, ndo zvatinoziva isu. Asi ukarega kugara pasi, ucharwiswa nemweya mutsvene, kwete nevanhu. Saka iye zvino takatotarisira kuti mweya mutsvene ndiwo unonyanya kuita basa kana vanhu varira kuti zvauri kuita handizvo. Saka isusu tiri kuti ngatiitei zvinhu chaizvo zvinoita kuti revolution yedu ifambire mberi. Ndomunga ndakuudzai zvazvinonyatsoreva. Hapana munhu ari kutuka munhu apa, hapana munhu. Masystems nezvinofanirwa kunge zvaposhwa ndo zvinenge zvichikonzera marevolution. Zvakafanana nekumigodhi uku, migodhi inenge yaakungocherwa divi rimwe chete, vaakudya, vaakudya divi rimwe chete, vana vachishupika, nherera, shirikadzi, vana mbuya, vana sekuru, mawovheti, vakomana vechidiki, vanani, vese vane nhamo. Asi imimi muri kukombora, muchichera, muchitoita zvekunanzva chaizvo, muchiita mabhavhadhei mayi dzese. Hapana munhu asingadi kuitirwa bhavhadhei rinofadza, asi kana rongoitwa romunhu umwe chete, isu takaenda tese kuhondo. Saka unomuka kuti isu hatina kuzvarwa here? Hatina madheti here emabhavhadhei acho? Saka imi zvamunongoda kuita remunhu hwani, ko isu vamwe takanga takatakurawo gidi, hatidi here kuitirwa mabhavhadhei iwayo? Ndizvo zvinokonzera revolution izvozvo. Hongu, ungapururudzirwe zvako kuti uri kuita bhavhadhei, vamwe vagozvidira mikaka vachiti aiwa, nokuti bhavhadhei reumwe wedu. Asi isu tinenge tichingochema kuti varume, nzara iri kukwadabura vanhu, imotoita mukaka wekuzvidira pamuviri muchida izvi, muchiti ibhavhadhei. Zvinorwadza izvozvo. Saka revolution inonyatsoreva kuti varume, zviri kuitwa handizvo. Isusu tinoda vanhu vanoita zvinhu zvekuti kunyange vanhu vachitaura vanodzimara voti, "Haa, ko atadzeiwo apa?" Kwete kuti munhu wese anenge achiti, "Hamuone here kuti zvatadzikwa izvi? Hamuone here kuti kwakuendwa handiko?" Zvinobva zvatozosisodesa uye zvinotinyadzisa. Ukaona kuti uri kungonzi so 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 so. Yedza kumira umbobvunza vari kukuti so kuti zvadiiko, vakuudze chiri kuita kuti vati so so. Kwete kuti unobva waita umbimbindoga woti aiwa, zvese zvandiri kuita ndizvo. Musawanzoti kana muchitonga muri kumusoro uko motora cotton wool muchibayirira munzeve, ndapota. Aiwa, edzai kuteerera vamuri kutungamira. Zvavanenge vachitaura ndo zviri kuvatswinya pagiraundi, izvozvo ndo zvinozokonzera revolution. Saka kubatana, kubatana kunoita vanhu verevolution. Mukangobatana chete, hamuzoiti nguva yakareba musati mapinda muKenani, nokuti mune makabatana. Mukasabatana, munosenzeswa neavo vari kukanya system, nokuti vanokusenzesai vachikunanzvisai uchi, mobva madzokera shure. Uyo wananzviswa uchi odzokera shure. Asi kana makabatana, hapana anonanzviswa uchi, nokuti vanenge vachitya kuti vanhu ava vanowirirana. Saka naizvozvo kubatana ndo chikuru. Ngatibatanei, tinyatsoita chinhu chimwe chete, tifambe tiri chinhu chimwe chete.